Chigaba Michael. Ndiwe. Matowe love more. Chana mwenye pamberi penyu. Nyaya ndiyo kuti huya kudari. Tikurukure. Nezve kugara. Pandakaita pamunda pako. Kwemakore 15 years. Yani mbodza kusiti panimandara zvaitwa izvi. Kutaura izvozvo ndi Michael Chigaba achitaura kuna Love More Matowe. Gore ra 2009 Wamatowe wakauya kumba takanorora pamba pamwe chete kukwashanina wanga akaona kuti mkomo ndaona upload readings ndariwana 2008 ndakagwiwa mapurazi yayo wenzi zvino naripo atipasa kushanda saka vati vamwe hurumende kuti tibatsirane basa iroro tikarepa kuchikupaiwo mari ndobvatawirirana ndokusvika 2000 iyoyo 2009 kusvika papurazi papo anga aripo akabhasimuka achenda kuti akanga wamuzotiviwa apo under instruction yani munhu andauya nayo saka uye akazviparira achibva aenda kumawana kumba kwavo kubva ipapo kusvika pari zvino nhasi tigere pamba paMatowe asi mari handina kuzonge ndichipa mari ndobva wazoti garei wakadzoka ukati baba mukuru tiita sekura kurima ndatangoitawo zvikita wamwe uri kuri mafoja ukati saka mabhana hatina ndakamira kuti mapato afomese zvidhina chibatsirana asi zvinezvo zvazvinozokwanisa kubhadharwa zvikwete zvezvi vanhu vaya vanonga wakabhadharwa zvikwete zvacho wakanga wafama zvidhina kusvikira inini vanhu vaya vakunetsa kuti inini kuti tipe mari paMatowe vachabatike kusvikira papurazi paya hapana kutodini pamba zvakanaka kusvika tazoumbiridza takati isi tatingarendi mabhani ngatichiwakei enu mabhani takakusa mabhani 4 tiri pamwe chete vangatiti mefodya apa paisina mari tozowana mari pari mafodya then 2013 iyoyo pari mafodya iyo baba mimi wakaenda kumafroze mafodya yese hawana kukwanisa kudzoka pandiri kuti baba mimi baba mukuru fodya haitarima taona zvakare takazonozwa iwo hawana kuzokwanisa kudzoka kusara ndikaita ipapo pakaitika noise vanhu vakauya vakuda mari dzavo kusvikira mukoma wavo firstborn yavo akatiza noise baba mimi wakandifonera ndaenda kuHarare imwe wakati baba mukuru dzokai kuno kupurazi hakusina mabasa ramaiguru chete ndikaenda kubasa kwavo wakanipa $300 katende mobharandisa mubhadhare munhu akanga asara akachengeta fodya yakenge asara muzvipurura zviyezvi ndikasvika ndikaita saizvozvo baba mimi havana kukwanisa kuzodzoka papurazi saka ndakazoshamishika manje gore rapera manje muna December vakutuma mukadzi nomwana zvikanzi ndomanini wakati nini ndindai charge nepurazi nokuti tine muchato ndikati aiwa kama ini muchato ndoweni imini zvamanzi maincharge vanzi mundidzinge here mako imi zvamakundidzinga ko mari dzangu dzandee takauita nababa mimi izvo zvavachabatika ndichaziva kuti wabata kuti pana havachadzoki mimi makamboenda kuSouth Africa Cape Town tisagara 5 years takachengeta purazi rinei saka nawo ndane 15 years ndoda mubhadharo wangu sokutuma kwamaita ndiono kuita sei yangu ndione kuenda wakadzokera mhuri yake wakavoti zii nekugara baba mimi wakadzoka last time pano 2 weeks wakaenda kuheadless police wakati inini ndada kushandisa purazi rangu asi kuti kaba uri kurambira kubva papurazi pangu akabva anoenda kumalawyers akanonzi mazhape lawyers associates legal practitioners ndoiona tsamba iye ndadaidzwa kumapurisa zvikanzi ndo zvataura kuti kanzi ati ndiri baba mimi wenyu ndikati zvichoti baba mimi wangu asi mamubvunzo here kuti vari kurambirira wakambouya sei kurisiya shaya kumbowo saka tumudzorere zisamoni rake wakafonera baba mimi bvanzi yamutore samoni renyu nemapurisa wekuedenzi mushumo ungo waenda wachindipa mhosva yekuti tatadzingenda papurazi vachikawani kuti zvikanzi makaiona here zvikanzi handina kusvika papurazi iwo wangu wasina kusvika papurazi zvikanzi makanongedzerwa kuti here zvikanzi aiwa makanzwa nani kuti one kuti zvikanzi kanzwa nomwana wangu wakauzwa nomwana wachikava zvikanzi mapurisa achitonge ndakazwa zvakanaka saka nyaya yako haina umbo wakakwanita tiri kudzorerei samoni rako achibva adzorerwa samoni nomapurisa tikasangana nao tikachimirirei muonani baba mimi wakanitambidza pepa ndikati asi umbo wokuti wandidzinga ndakutambira pepa ridodoerenga ndinzwa mutaura kuti musi wa31 May 2024 unofanira wabva ipapo wakashaya kubva ipapo imhosva ndokudzinga saka inini ndakazoti zvino inini handingagoni kuenda ndakaenda kuna Chef Fusire ndokwandinoka Chef Fusire ndakati she ndimakandisimbisa kuti tigara ipapo
mushure ngemafonera wamatoyi kuti uyafuno mama makariwa navanhu vakatadza kubhadhara paprasi indakutrete nonovanhu kuda kundirowa vamwena vapa mbudzi matongi vakutora vada kupatula dzimba nekuti avangu vasasabatika ava vakafonerwa vakapindura naishefu kusire ukati ndiri kuuya foni panguva yacho iyoyo racho amatoyi havana kuuya kudari ozoenda futi chipiri havana kuuya kudari racho shefu sire saka ndakadzoka ndakati ishe ndimakandisimbisa kuti garai pano kusvika auya zvino auya asi auya nori kundidzinga ndochidini ndakashanda 15 years ndakagara panzvimbo yavo pasina pay saka ndingadini muchidini mambo ndokuziva kuita kuti nyaya ino ishefu sire wakati iyi handichaigona nekuti akandishora ndakuita kuti ndise nyaya iyi kudzimbabwe nzvimbo ino unovadarira mambo makore saka ndakati handi tikamuzoona takasvika kudarira mambo kuti mutiedzanisi nomurume uyu pamaererano kuti tikakwana ndisina kuwana chimuiri changu chimuiri makira chakaita sei chimuiri makira chakaita sei handitaure kuti munoda mari inini ndendikoti papei wakatanga wakandiitisa munhu akutanga tokutanga $100 pamwedzi then ukazi tichazokupa midziro unofamba kungora kuti basa tinechona tiri kufamba sei saka $100 iyo yakazongoramba iri $100 kubvawo ipapo akakubvisa $100 yacho wakangobhadhira 2 to 3 months gore racho iro kubva 2009 hapana kuzobhadhira which is 15 times 12 120 times 12 15 years times 100 times 100 which is 15 times 4 times 15 times 4 times 100 18,000 for 18,000 ndiende hangu pamusha penyu mataura kuti kana kuti ndiro zvamataura mataura kuti kana kuti ngoti mamakati ndinopuwa munda matichi sokutaura kwavanga wamboita mumashure wakati baba mukuru mari yawanda kuti ndindeke takazowa takaroora pamwe chete zvanzi imi baba mukuru atisai maitisa kupfuma kwake zvavo saka mushanda kwamaita ikoko chakuperekedza inokupai mari yenyu tienda kuroora haona kundipa mari yacho ndakabva ndatadza kuroora kwati mari yangu haona kundipa haona kuzombooneka toona kwavo kuti oono nhasi mudarira mambo makore muno makore ese handazombowaona saka lendi yakanga wanipromisa iye yakazoona kuti havachatondipi havada kuzozvifunga wakatofunga kuisa maroji mamwe acho ni zvino mwana wangu ari kurendowo ipapo ari kubhadhira mari kuvadzimai wavo inomwa andikapegera mai manje watumira futi wapiwa mari kuvarondera pafeji yaendaye zvanzi ndabhadhira mari kuvadzimai wavo saka ndabhadhira kuti 270 saka ndadzichienda upegera nababa mukuru zvinoti ndiri pabasa nekuti kutuma kuti ndiye upegere munhu iri pamunda pavo ndingori mushandi wavo ndakaita saizvozvo handiracha ndikapikisa umwe wacho akauya futi mainini wacho waitora mari akati ma3 mari masi akawatora mari ini handina chandinowanawo pakutora kwangu waita mari dzemaroji avo saka mai manje wauya futi noumwe varume wakauya vari kunzi varuda kuti waise maroji emubrazil ese inini isina kwokugara ndakati zvino sanditashaimari yatinayo right izvo unoti chiila more pamusoro wachangamira inini matauriro ari kuitira pachigaba changamira handisi kuwirirana nazvo. Chekutanga ndakatanga kugara nawo 2013 tikasvika 2013 kusvika izvi zvaisi 15 years. Ichechi 11 years. Chechipiri kuti kune vanhu vasina kubhadhara. Tiripo ipapo ndoda kuti ubvati taurire kuti relationship yacho yeugaro hwacho hwakanga yakamira sei. Relationship yeugaro yanga iri yekuti taifanira kuvatambirisa sezvataura izvo. Asi nenyaya yekuti nendanda kubva takanga tazowirirana kuti chishandai inini ndiri kumashure kweyanditika then tozosheya zvinonga zvichiwanika. Handina kumboti murugano pane ndichitambirisa.
ingabati bekutanga ndakaenda kuti ndinovabhadharisa ndechida kuti ndigare ikoko, asi handina kuzogara ikoko, ndope ndakazovasiya. Ndikati ndikukumbire kuti inini ndaite pressure isingaiti kubasa, ndakukumbire kuti mushandise purazi ino handiteka zvetinowana ipapo. oshandisa nechi oshandisa nekapito ipi ndakavapa mari ndakavapa mari ndosvika 500 ndakavapa malapa 500 mukatishandisai kuti murime mawapa imimi makazoita here follow up kuti 500 iri kuitei changamira chiri kunetsa ndechekuti ndakaita follow up ndikaona kuti hapana chiri kuitwa. Number one, isusu vachichayo tikatombode kuende koorima, vana vakadomboende koorima, but zvinobuda zvacho hapana. Kuti tizive kuti hapana chiri kuita, imi mawasiya makazoita sei? Ndosaka ndazosvike pakuti chipai. After how many years? After 11 years. Zvine musoro izvizvo. Changamire, ndaifunge kuti zvichachinja ihama. Ndokuti zvine musoro here kuti unoti munhu 11 years. Ndaifunga kuti zvinochinja. Pa 11 years ipapo wanoita kuti hauna kumbodzikapo. Ndaifunga kuti ndaenda. Waenda. Uchiti papurazi pari kuchengetwa nani? Naivo. Handiti. Zvichireva kuti pava paine contract yekuti vari kuchengeta. Inowe kuti wakangochiwabhadhara. Changamira. Zviri kumashure kwenyaya ika vakatoshandise purazi iyoyo anditi for his benefit kusvikire pakuti murume uyo akatotenge mota 3 mabhani ndakatotengese truck yangu kuti ndivake nepamba paaishandisa akatotenge mota 3 echishandise purazi iyoyo. Changamira chinonetsa kainzwaka iye ari kutaura kuti wakandisiya kuti ndichengete purazi. Anditi haasi kuti wakandisiya kuti ndishandise purazi rending anga asingarendi iwe wega ukataura kuti ndakamusiya kuti achengete chii ashandise purazi. izvo zviri kutaurwa ani ndakakusiya kuti ushandise purazi. toda kutaura chokwadi kudare muno enga wataura kuti takaira zvekubhadhara uye wagozondisiyira purazi watiza kozvikwireto zviwana hatiti Changamire ndataura kuti pandakaenda kotaura nauye kuti ndakurwiswa kuna ishefusire wakanga wadaidzwawa kuti waudzwe kuti uyo akurwiswa uyu iwewe yautaura nevanhu vawasiya zvikwireto vanhu iwawo wariko nanasi unoyu nevanhu vacho wakaita dare racho umbo watavai nawo wakanga wadaidzawa kuti watigadzirise nhau iyoyo kusvikira hawana kuzobatika papurazi kusvika nhasi. Saka benefit yakuti kuti ndakatenga motikari ini ndakatenga motikari mwana wangu ndio wakatenga motikari ende kutenga motikari toti ndiri paground inowana wechikoro toti ndatenga motikari ndarimo pamwe unogona motikari 200 dollars kuti uzondigadzirisawo haingawa problem kuti ungatadza kubhadhara munhu kuti atenga mombe papurazi pacho iwo papurazi pacho wakasiya gejo hapana tractor hapana mombe hapana chakasiyiwa kundosiya munhu takatota kungwa wanondiziva kuti inoita maricho inoita zvokudhiga kana iri nguva yekuti unondikwetsa ujeri kuti ndikwanisa kuraramisa mhuri inoona chikoro vanokwaita 5 warudzidza vana vacho vamwe vanotodzingwa ndachayacho kuti ndowapei. Saka Changamire ndiri kutaura kuti zvavari kutaura wamatoevo vari kunyika mudare rinero makore tikumbonzwapo ishe handitoripo handi makambotonga dare paitayo chokwadi vanhu vakange vachipempena vakauya kuindiri vari kushungurudza uyu tikafonera ava vakaramba kuuya ekutanga ndikazi chechipiri chiitira kuti uyu kana vana vangu vakatomboenda norimirawo uyu vachitsvaga kubatsira takaona kuti ari kutambura zvesho avo vakaramba kuuya kudare rangu. Kudzoka kumatauriro waita ngekuti wakasiya munhu kusenzesa munhu akudzoka kumutemo wacho munhu ipapo ukasiya munhu kuti munhu
zvirima amakore asupeventi inozokwanisa munzisa makore kadari kudzokautemwe munhu taudzorwa pane zvawakaita zvokuti wakamusiya usirisa munda for 11 years tombotarisa mutemo wacho munda kuti wakasiya munhu pamunda munobvisa here semabvisiro wada kuita chiita ya kudai awa wakazoenda akasiya munhu pamunda asi vanomabvisira mamuti urembwa kuti panoti kuti muti soachibva imbwa here kuti munhu anofema wane vari mhuri inini mafungira angu kuti nekuti pekutanga wamboda kuzvienda kuti munhu asina kuwirirana kuti ndomubata asi wazochitaura chokwadi chakawanana ndomudini ndomubata saka nyaya iripo iwo vanosagezera zvavanoda kuti wokubhadhara mari here vantu vomupa pekudini pekugara ndopfungwa nekuti kuti munhu angobveka 11 years kanamira tisire kutamba nanho 11 years dai anga ari pake akatoita zvinhu zvakakura ipapo asi aitya kuti papurazi pemunhu haugoni kuti unovaka kana kuti kuita chimwe chinhu papurazi pemunhu munhu angadi chani saka wazobvuma wega kuti enda kawirirana naye chitomubhadhara saka vanofanira kumubhadhara vakasamubhadhara zvinhu zviviri usadza chavanoda umubhadhara kana kuti kumupa pekugara zvinoerana nemwamuzvake ngekuti makore awandisa atonoona kuenda kuchikoro ndarodzi asi chandiri kuona apa vanhu ava zvishuwa mukoma nemunhingina pakuroora nyaya dzavo dzirubva kumadzimai idzi nyaya dzavo vanhu varume hatimbosvitsani pekudaro hatiti atitsani kamambo nyaya iri pano yekutoti avo vakada kushandisa kuvhatiza mhosva dzavo saka vada kushandisa mukoma zvekuti handichadi kubhadhara kana kutoti hatina kutaurana zvekubhadhara handizvonge kutoti wakazogumisa kuti mari dzese inova ndikuchengetera tozoenda kuzokuroorera mukadzi tinoenda tese tondobhadhara saka hakuna zvakadaro nguva yacho yose dai vakatombotiwo kashoma wozoti papaya ndokusiya saka pari zvino uyu anoda pekugara 1 wakati chakupa price saka pekugara ndiye haamuridziwepo kuti ari mapepa otozogadziriswa namambo kuti zvoitwa sei nekutoti zvavakubvisa varojesa vanhu vatora vanhu zekuchibhadharai akutodyiga ndiye angobhenefita mari dzacho achibhadharisa vanhu saka izvi kuti zvakadaro achibhadharisa uyu ngaapiwe mari dzake osumuka kana kutotopiwa purasi makamati munodimbirirana neprofession ipi ukangotora neparticle of ini muri free kuwapa how many hectares Chakamira izvi zvese ndezvekunyika Chakamira but munhu akagara 11 years pasina chamabvumirana mungange musina kunyorerana henyu iwewe haungamusii sekutaura kwari kuita vari kuti 15 years iwe kuti 11 years handiti hadzina kunyanya kusiyana munhu ongogara pasina 11 years munhu anenge ari kunogara achitoti ndo pangu kana kuti anenge atori nemuhoro nekuti pa11 years I think kune zvindima zvaitobudawo muarea imomo akadai akatonotsvagawo handifi kuti akapusa zvekuti hainge andotsvagawo chindima achiziva kuti apa handipo apo chokwadi chaicho chaicho pa11 years iyoyo handitika uyu taona kuti zvinhu hazvisi kufamba atori nepulani yekuti ndindatomuridzi wepano Changamire ende imba iyo nemunda iyoyo ari like I'm saying akatotenge mota 3 echitoshandise munda iwoyo saka paya pari dhai kugara kwaari nyati yake aiwa iwewe hatikati uri kuti one ari kuti aruna ploti yako yese haana kumbotaura zveploti yako yese ari kuti inini ndichinge ndiripo ndaigarawo ndichiti no ndiri kuchengeta handiti pa11 years waitoziva kuti kune muchengeta handiti
ndaifunga kuti zvichachinja because tatakati tinosheya whatever zvinowanika. Ndaifunga kuti zvinochinja ungasheya chipi iwe usina kuita so. Iwewe waita kuti wakaisa 500 ndokubvunza pa 500 inzwa pa 500 waisa mari yako ungaregere kuiteera here mwedzi unoteera. Zvinhu zvinoshandiswa ipapo mabhandi ndiri ndakavaka zvese ndiri ndakaita ende ndinotozviziva kuti airendesa ende zvaari kutaura kuti tine vanhu vetiri kurendesa inini handizvizivi purazi iri muzita rangu hapana kana mari 1 endakambodenda. Sorry, hanzi mwana wake ari kutorenda kune mukadzi wake. aiwa mukadzi waari kutaura ndakasiyana naye 2013 zvekuti vari kupanana mari handitozvizivi. Saka unoziva zvekuitika ndakatovaguta changakutoziva zvekuitika haukutoziva zvekuitika nekuti vari kutorenda kune mukadzi wako iwe unoati mukadzi uyu zvakasiyana 2013. handisi kutoziva changamire kuti vari kubhadhara ini mazire ndinoita matsamba yangu yakanzakurendesa vanhu pakurendeswazve uyu mwana wake ane umbowo hwekunoti ari kutorenda. Changamire mhuri yenyu yauya pamberi penyu chokutanga ndanzwa kuti pane ukama kuti ava ndibaba mukuru ava ndibaba mumwe. Ini ndandine muono wakanaka kuti imi semhuri hongu yemakatadza imi kunyanya makunze uku asi de vamatoo mangu isa shoko kuna Changamire. Changamire ni semwana wenyu zvandauya pamberi penyu kuti tiyanana kuti ndakabatawo pakati kuti ndine mombe 5 kana pane pandawanawo pakasununguka pokuti ndise mukoma wangu ndomuvakirawo kitchen ndomuvakirawo bedroom zvakanaka izvozvo zvinoita kuti ukama hurambe hwakavakika. Ndo anga ari mafungiro angu. Mafungiro akanaka mutongi. Saka ini ndinogona sekuti bamwe pawakatisiya wakangotisiya kunge kungosiya kuti vakanga vari paseparation. Saka ivo havangatotori ukama muri koshesa pasi vanomwe mukadzi ati saka vakutourasa ukama uzireita kuti hama dzavo yavanga vasingaiti zvakakuita. Saka apa pachisina nyaya iyi yakanaka nekuti kupera kwayo kurinora mukomana womombe chero vatinaye pamba anozotira mombe pakuru saka chinokaiba 11 years mombe ngani dzigere dzakaiswa nomunhu. Saka I think wabatwa nenyaya iyo love more kuti wakagarisa munhu pamunda pako usina chawaimubatsirawo cheuviri iye akanga aine faith yekuti ndikuchengeta property yemunin'ina wangu kana azouya anouya pamusha pake pakadini pakanaka semunhu akanga achigarawo haangaregeri kushanda anondoti ashandewo achiona kuti chii achichengetawo achidya nekuti muromo unondoda kuti udye everyday. Saka nenhau yekuti ukama hwemhuri iyi hwakaputsika kwaana mainini hwakuti aiwa chibva waputsa zvekare zvese iwewe titange zvitsva ndinoona kuti ndopaane chii ndopaane daka racho vatitoona kuti dare haribvumiri kuti zviro zvakadaro zviitike. Saka tinokupa option yekuti iwewe unobhadhara muchinda uyu tongoti 1000 pagore by 11 years which is 11,000 kana kuti wonomutemerawo 5 hectares dzekuti anoraramawo aripo achidi
wakamusenga hako womupawo pekuti ari ararame maybe pa 5 hectares idzodzo ndedzekuti mungakozonyorerana kuti ano nekuti unenge washaya kumupa mari iyo yokuti umupe but kuti anodawo kurarama munhu wachengeta for 11 years achimuchengetera apati wamucheto hatidzinganisemo and womupawo 5 hectares dzekuti anokwanisawo kurima achirarama, iwewo wotora 40 hectares dzekuti kana uine zvaunoda kuita wodi woita. But maybe tingazongode kuti mangwana nekuti tingangoti nekuti mangwana muri kuchengetana kuti tiite subdivide hazvibvumirwi futi nehurumende. Mungangozosainirana muchisainirana kuti panoparara iye nemukadzi wake munda wewe unodzoka kwauri kune mhuri yake, nekuti pasaite nhaka yavo pamunda pako. Saka ndo dare roti ungade kuchuza zvipi kuti dare nekugarisana kwatakaita nekunetsana kwatikuitana ndandokumbira vachangamira kuti handikwanisi kuchagara navo. Number 1. Number 2, semunhu woukama handisi kuramba kumubhadhara, asi changamire ndokumbira kuti mutarisiro kuti iye akatombobenefita papurasipa ndandokumbira inorema changamire. Ndingakupe option yekubhadhara padoko kusvika yapera. Handirambi changamira, asi munyika yatiri kugara muri kuisira changamira ende kuti uzi unobudisa chero 5,000 chaio zvakaoma changamira. Handisi kuzvidze position yechangamira. Iwe wanga uchifunga kuti wokubhadhara mari totona tiitanga zvinoita unga ndiri kushorera richangamire banda ndakatotarisire kuma 1,000 eko semunhu akabenefita changamira.